Mukadzi wangu ndandichimuda. Asi dambudziko raitika. Mukadzi wangu anobata mishonga. Mukadzi wangu uyu muchimuona achifamba kudai apa. Munoti munhu ane utsanana but ukazosvika kumba anouyanga. Kune uyanga. Ndichiona tsika mune mabhaketi eweight yaita usiku. Ari mumba. Mabhurugwa aachinja. Achioneka mamwe pamusoro pemubhedha, mamwe pasi. Sketi inokururwa yogara pasi. Opfeka imwe buda uende. Munhu anogara naye mumba kwangu vatondisema izvo gore rese ndingazemurume. Izvozvo ndinoti pamberi pedare kunyepa. Ndakapedzisira kurara naye musi wa 2 July. Ndakazotadza kurara naye musi wandabata mushonga. Ndopandisina kuzobvira ndarara naye. Ndipe nyaya. Nyaya kuti yo yakudaro kwa mambo yapachira kuti chikudedera zvangu ere kana kuti uchada. Akai taura tinzwe msikana. Mama taurai. Mbumira mai. Taurisa. Nonoka mega. Murume wangu achiri kundidaira kuti ashandi. Mubvunze uyu. Muchiri kundidaira kuti amushandida. Musoro chakabe. Mukadzi wangu ndandichimuda. Asi dambudziko raitika. Mukadzi wangu anobata mishonga. Ndo zvakuita kuti ndibude mumba. Ndakutya nokuti ndine mishonga yandakatobata musi wa 4 July. Iri mishonga yacho? Oda. Ndo mishonga yacho. Wakaiziva sei kuti yakaipa mishonga iyi? Mune tupepa tumukati twakanyorwa, kamwe kakanyorwa nzi muchikafu. Kamwe kakanyorwa nzi mumvura yekugeza. Saka ndakamboendawo kunobatsirwa. Kwandakabatsirwa ndikazi aina kumira zvakanaka ndeyekupfuwira. Uye imwe yacho inoshanda mukusunga ene akatombondisunga kumashure. Tikatomboigadzisa nyaya. Wewe wakanga wasunga wanga waita sei? Handine girlfriend. Uri wrong. Anga right aichengeta munda wake. Munda wake ndiani? Pindura. Munda wake ndiani? Chakakonzeresa kuti nditandire terera tangwa ndipindura ndikuenda kunyaya yako. Munda wake ndiani? Ndini. Okay. Anga ari right. Ande pamwe. Konzero ndezvokuti mukadzi wangu uyu muchimuona achifamba kudai apa. Munoti munhu ane utsanana but ukazosvika kumba anouyanga. Kune uyanga. Takamboenda kumapurisa. Tikaenda kwa sabhuku. Ingoti foni yangu yakatsemuka yanga ine mavidhiyo yandaitora ndabva kubasa. Ndichiona tsika mune mabhaketi eweight yaita usiku. Ari mumba. Mabhurugwa aachinja. Achioneka mamwe pamusoro pemubhedha, mamwe pasi. Sketi inokururwa yogara pasi. Opfeka imwe buda uende. Kuya pamba nevaenzi kana neshamwari ndinonyara. Okay. Ndo dambudziko racho. Ndakataura kana kwasabhuku dambudziko iroro. Kana kumapurisa kwatakaenda. Waraida kubvunza mubvunzo uri nyore tipindurane. Musi wamunoti mukararamise bonde mukapedza kuita bonde munoita sei? Tinopukuta. Anopukuta ndiwe ere? Anongondipakatira ndopukuta ndega. Andipakatira ndopukuta ndega. Mukadzi biyangu. Pamusoro iyi. Baba vanonyepa baba ivava. Vane munhu wanogara naye kunditsvagira mhosva. Taura mwanangu. Munhu wanogara naye mumba kwangu vatondisema izvo gore rese ndingazemurume. Ezvinezvi ndochengeta vana vavo baba. Havauye pamba pangu, havagari. Chinokonzeresa uyanga unongogara nevana. Ndine vana 3 vandochengeta vandikoshese. Havauye pamba pangu. Izvo vane mwedzi wese vachingoona vana vokuseni vachidzokera. Saka dzese nyaya dzese dzokunzi uyanga dzindakazodai kutsvagirwa mhosva nokuti ndauya kuzomang'ara. Baba, izvozvi handizivi chinonzi murume pana pandiri apa. Imhosva chiti yanda kungotsvagirwa pandiri. Alright. Somebody that kudi nawe. Mubvunze kuti mama muchiri dedhi muchiri kundida here? Handikuzivo ivo ngavataura zviri pamwoyo pavo. Mubvunze iwewe. Muchiri kundida here? Ini ndinoda kuti utaure pamberi pedare. Kana wasiya zvekubata mishonga, wasiya zvekuteerera shamwari, uchadza kuteerera hama dzako. Tichagarisana. Izvozvi kuti hama dzake dzisave pano. Akauya kuzoripota zvemusoro wake zvekuteerera masahwira ake uyu.
hakuna hama yake iri kuirirana zvo saka iwo asi mukadzi uri kumuda mukadzi ndachimuda uyu but ndati uri kumuda here mukadzi bare zvinezvi ndaneta ndakutya kufa alright chimuramba ka madi kunyarara kuserwa chitora hako mishonga yako unopisa dhora uchine zvokutaura musikana uchine zvokutaura ndapuwa dhora ndine zvokutaura taura murume uyu akandisema mumba gore rese ndochengeta vana vake ndane 5 years ndichengetawo vana vake takashanda tese tine property takashanda tese sezvo zemunhu andiramba munomudai property yachina tine dzimba 2 kozoita tine mari yatakakweretesa chimbadzo 2000 haisati yabuda asi uzoti iri kupi mune dzimba 2 dziri kupi imwe yacho iri kuharare imwe iri kwachitenda kwachitenda kumount darwin kozoita hamami une mota takashanda tese pane dhambu racho rari hamami irororo ndaibikirawo ndikuridawo okay alright uri kuzvinzwa ndikuzvinzwa changamiri unoti kudi inini ndine vana chokwadi vaakachengeta ndichivaka imba yekwachitenda ndakamutaurira ndakati imba yandavaka iyi ndiyo yatanga ndapedza ndeyako iwewe ukada kuisa maroja ukadaita sei ndeyako dzimwe dzandichatenga ndine vana vavakomana ndoda kuvasiyira ndavagadzirirawo handizive kufa kwakauyawo ndedze vana vangu nanhasi imba iyoyo iri mumaoko make maroja ake ndiye anovaziva chandakamumudza ndechekuti kana varega kubhadhara ndopandinokubatsira kuti ubhadharwe mari yako saka pamba ipapo ndakavakawo zvechiwa ndakapedzawo ndikapaisawo security fence chasara chete kucherwa kwomugoti kuti tiwane mvura sauda kumupa kumba kupi ndakatomupa kudhara pamba pake hanzi ndakakupa kudhara pachitenda kwachitenda akandipa ndochengetawo vana vake handizozoti pandita sei nezvese tikashanda tese hamami tikatoverengerana mari tikapanana mari yechimbadzo nanhasi mari haisati yadzoka 2000 kuti 1 atangira panyaya yekuti wakandisema gore rese ndaubhadharwa izvozvo ndinoti pamberi pedare kunyepa ndakapedzisira kurara naye musi wa 2 July ndakazotadza kurara naye musi wandabata mushonga ndopandisazobvira ndarara naye pamberi padare namwari wangu pamusoro nyaya yaisiku ndakamboimang'ara nyaya iyi ndakamboimira ndarambidzwa nehama dzangu ezvinezvi ndaona kuti zvanyanya handadzokorora zvesvo iyi chokwadi akandisema murumo nyaya yakaimang'ara gore rakapera aimang'ara gore rakapera ndobva auya kudari kaorari ngatidai so ndazvinzwisi ngatite so pane imba 2 handei mari chakamiri pane imba 2 no nhasi ngatite so tisasheye alright okay ngaiwe musi wa 3 yaita first case toitonga toipedzisa wazvinzwa iwe okay nemusi wa 3 nemusi wa 3 we mukasika kuuya ugara ipa wazvinzwa tinobata pedzi next